Musi wa 29 September. Gore ripi? Musi wa 5. Pachirongwa chedu Let's Talk Corrections. Zita ndinonzi Tanya Ncube, ndiri panapa paMutare Farm Prison. Ndina mukoma wandakagara navo. Makadini mukoma? Tinobatsira. Mutare yedu. Munonzani zita renyu? Stanley Zira. Stanley Zira. Mune makore mangani? 21. 21 years. Makapinda mukati menzvimbo iri nemhosva ichi? Ndapinda mukati nemhosva yerepi. Yerepi. Yeah. Okay. Makare paani? Musikana anogara ma9 medu anogara next door. Next door? Next door. Okay. Makapiwa mutongo wakamira sei pamhosva iyi? Ndatunga 10 years. 10 years. 18 years. Zvakaitika rini? Ndaringa muna June 2022. Chimbonitsanangura kuti mhosva yakaparika sei. Musikana uyu anga ari panext door, maifambidzana naye here? Chii chakaitika? Chakaitika ndanetsana kuLisbon. Anitsana kuLisbon. Vanoti pamba pasita sei wasugarika. KuLisbon vanditi iwe wasuta sei wasutera pamba panapa. Chanzi ndedzipidzana ndiyeita vanotiza vanogara mashopu vanogara mashopu. KuLisbon vanditi hapana papa iri mwedzi sei sosungwa. Gulezi ndigulezi sei? Mukadzi wamukoma wenyu kana kuti mukadzi wamukoma? Mukadzi wamukoma. Zvanzi papa mwedzi sosungwa pa. But ona ndini zvaite zvakanakai. Chazvona zvinge zvaite sei zvaitika. Zvishwa hapanopera mwedzi pa. Vanoona zvishwa kudzoka mashopusi. Zvishwa amanhiro matini kurudzi usiku. Ndaona motikari dzinosvika pamba ipolisi. Maitogara pamashopusi pezvakaitika? Ndanodzoka kumba. Mamazodzoka kumba? Ndanodzoka kumba. Vanoona polisi atosvika iri musivi. Zvanzi makadii ndopamba pana steni iri panapa. Zvanzi ongo iri panapa. Zvanzi tumire umuona ndabure panze. Ndabura panze. Ako ukanake zvanzi akwaite sei kukanaka pana chakaipa. Musikana ndopaburitswa motikari. Musikana kwanzi ndopana ndopamba vari pane munhu waite sei waraya naye iri panapa. Zvanzi ongo ndi panapa. Zvanzi kumana tipire tinzwe nyaya iri kufamba sei. Zvanzi uyu handimuzivi. Ini handizivi. Zvanzi aiwa unonyepa. Ndikakuroa ndirachokwadi. Zvanzi aiwa zvishwa ini handitese handimuzivi. Zvishwa musikana akakuramba chese achiti ndinere rane ishwa mhosva razodi vhuma rese wandirova vanhu ava otora danda rehunu. Asi makararana here munhu? Handina kurara naye. Hamutomborina? Yatorina mhosva ratoite tombonyikidzwa. Ko kumbotaura naye nyaya nenyaya dzeizvozvozvo? Mai vacho vanga vasikatori titaure vanga vasambombamukana kutaura. Saka sei zvakazonzi nemi makarara naye? Mashora tera tanitsana kulezi megunda vanotenga musikana panext. Ndiita kuti ndine wanotenga musikana kuti ita ndakara nasteni. Yanga iri shamwari yavo? Yanga siri waivadzana panext door. Saka kulezi rakanga makana pamba ipapo. Nagulezi maimbonitsana nyaya iyi mamakambomukirana chii? Inyaya yekuti ini namai vangu nababa vangu mukoma umwe chete vana mai takasiyana. Iza mukoma kandura kwandaigara nambuya nasikuru kwenyanga vanogara nechi pamba. Ivona tonza varipinzwa namukoma chitonza ndo maiguruchi maiguru ako ari pana pamba indonzi mukoma. Mushure tapa anogara namai nababa nasikuru. Tonza ndona mukoma wako ndo maiguru ako ogara nawo pamba panapa. Bozi zvinhu zvatoitika usiku pamba kwazisikana itobika mumba. Nobatirwa taito ya. Saka ivo sei vavakakumakai maigura? Inyaya yekuti mukoma wanga wasipo wanga rumaraira wangaenda nokumbira bvocha. Vaisada kugara nempamba pamaiguru ndo yanga iri nyaya yacho? Yanga iri nyaya ndo yanga iri nyaya yacho. Kubvuma nyaya yekuti ndiyo yarese varire musikana. Saka makazobvuma mushure mekunge marohwa? Ndarohwa asi ndandonunurira. Ko makazoenda here kukoti makatsanangura here? Kukoti ndatsanangura pati nenzi ndipana nemiriri. Padomira hanga senge yakwanisa kuuya mukoma wakasa kuuya matare. Saka mamusitorina ikumirira here? Ndasina kundiwa mimirira. Kusvika mazotongwa? Zvakazotongwa. Saka muri kubuda mukati menzvimbo ino iri? Ndibuda musi wa 29 September. Gore ripi? Musi wa 5. Alright. Makasunga 2022? Yeah. 10 years? Wanatunga 10 years. Saka imimi
Mune mashoko here amuda kutaura tomboti maiguru vakateerera. Mune mashoko ekuti chii una maiguru? Noti una maiguru ndokumbira uregerero. Nasozoti chazodaiso chazopinda mukati mekuzungwa. Kumbira uregerero. Kundozoti ndautadzirai suri zvendiregerero. Ko kune musikana uyo wamuri kunzi nemi makabata mune mashoko here kutaura kwaari nekuti akakuti makaita mhosva yamusina kuita. Mungada kuti chii kwaari? Inoti amanasikana ndiregerero. Nasozoti ndizvo zvichazoitika zvisazopinda mukati zvichazopinza mukati memusoro. Asi tomboti mabuda mune here muchadzokera kunogarisana navo sei vanhu ava? Pfungwa dzangu dzarambogara kuenda Mozambique, kugara Mozambique aho kumbosuduka pamba apa kuzina rozonzi kumba kwako chinodzokera uko ndinoenda kuchicho wanondudza kuti kumba kwako chodzokera uko ndaona kuti warasirwa imwe mhosva dzongana nemusuwa muno. Asi muri mukati muno mavaregerera here vanhu ava? Hongo ikuregera ndavaregerera handiti. Saka muri mukati menzvimbo ine mune mamabasa here amuri kudzidza? Ndina usina ndakagara.